zvakanaro tarongedza vave kutona kokoko munjaya yacho taikonera zvakanaro tarongedza vave kutona kwamachisamba nyaya yacho taikonera zvakanaro tarongedza Daitidirare kune mari dikarike mainda pinda papfuku nyaya dzedu dzekuna zvakachipa kunge honye mainda pinda papfuku hama dzake dzinouya dzichiita zvadzinoda mainda pinda papfuku vanotora shuga vachidira mutiringi mainda pinda papfuku sadza muriwo supu zvose mundiro imwe chete kunge ari kupita mbwanana kushaya hunhu kunge mukadzi wechikure unongedza murume achiticho Boss Elaya Shova Bizende Shingi Muzembe Mafaro Uchi Pasina Nyuchi Victor Kundi Tanatswa Investments murume za baba vembaka papa chizola udzevana vavachiri vadiki kana varorwa kudza murume za baba vembaka ungave musoja kumasa murume ari kati kana wave mumba kudza murume za baba vembaka zangadziperereko kana wave mumba kudza murume za baba vembaka mamuka sei mofu mamuka sei moyo mazwera sei mukanya mazwera sei sinyoro mamuka sei tuve mamuka sei ngara mazwera sei kushungu mazwera sei save unoda kutyei mofu unoda kutyei moyo unoda kutyei mukanya unoda kutyei sinyoro unoda kutyei tuve unoda kutyei ngara unoda kutyei kushungu unoda kutyei save kana varorwa kudza murume za baba vembaka
maitiro akatodza kwakaenda mombe. Gigi kusaka ngoba WhatsApp Namoseruka napinda pafumfu. Gigi kusaka ngoba WhatsApp Namoseruka napinda pafumfu. Gigi kusaka ngoba WhatsApp Namoseruka napinda pafumfu. Naitidirare kune mari ndikarike mainda pinda pafumfu. Unenge uchiti blessing apa iri shumba mainda pinda pafumfu. Kapumbi kanguva kekufara ukasitana naye mbere unogara kauchiridza. Unotocha kumutuma uchiti zvimwe acharamba mainda pinda pafumfu. Rumbidzai zviri kushe hamawe asi chakafukidza dzimba matenga. Tipeiwo mesi mutsvene wedenga nekuti ndapinda pafumfu.